Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda awondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mufundisi Isaac Mashinya vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naProclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi Betera, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinotenda. Pastor Mashinya, kwazisai vateereri. Vatariri nevateereri tinokwazisai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda. Hurukuro yatinayo nhasi musoro wenyaya unotiwo zvekucherechedza pakududzira bhuku razvakasarurwa. Zvekucherechedza pakudzidza bhuku razvakasarurwa. Okay. Regai tiverengerwe zvakazarurwa 13 vhesi ya 1 na 2. Zvakazarurwa 13 vhesi 1. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Chine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Nepamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10. Nepamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe. Netsoka dzacho sedzebere. Nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo, nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Mbada iri kutsanangurwa apa. Hakuna sango raunoona mbada yakadaro. Takambozvitaura muzvikamu zvakapfuura. Because katsanangurirwo kayo unotonyatsoona kuti iyi haisi mbada yemusango. Asi ndo zvatinosangana nazvo mubhuku razvakazarurwa. Imbada yezvirahwe. Okay. Kureva kuti ine zvairi kufananidzira. It's symbolic. Okay. Saka kuti tinzwisise kuti chii chiri kutaurwa pano, zvinotoda kutsvaka nzira dzekupenengura nekubudisa pachena kuti mufananidzo uyu unorevei. Okay. Saka pane mirayiro inoshandiswa kuti mugone kubuda nezvinoreva mifananidzo yemubhuku razvakazarurwa. Okay. Saka muroda kuti pamirayiro yacho yekucherechedza symbols kana kuti mifananidzo pakududzirwa kwebhuku razvakazarurwa. Very good. Saka ndo zvakatonanga hurukuro yedu kuti tikabata mirayiro iyoyo munhu unoziva kuti waanayo ukasvikoverenga bhuku razvakazarurwa inokubatsira kukiinura tione kuti okay panapa okay haisi mbada yemusango asi zviri kumborevei. Saka ndo mirayiro yatiri kutarisa pairi pazuva ranhasi. Isai muchirungu pastor. Pamati mirayiro ipapa. Kandaka iwe ndo kuereka kwako kakazera. Principles in unlocking the book of Revelation. Very good. Very good. Principles kuti zvinoda kucherechedzwa kuitira kuti madimikira zvirawe zviri mubhuku razvakazarurwa zvinzwisisike. Ngatifambeni pastor. Tiverengere Isaiah 28 pavhesi ya 10. Isaiah 28 verse 10. Nokuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo,
murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma napapa zvishoma. Panapa pana Isaya kumana tiri kuisirwa pachena kadzidzirwe kanoitwa bhaibheri. Okay. Kuti munoti apo tore zvishoma, apo motora zvimwe zvishoma, mouya mozviisa pamwe chete. Iyoyo ndo nzira inokubatsirai kuti ndima dzemubhaibheri dzijeke. Okay. Muchaona kuti mukaverenga ndima dzemuna zvakazarurwa, ukanotora imwe ndima muna zvakazarurwa woiisa pedyo uchidziinzanisa, ukatarira iyi, ukatarira iyi, ukatarira iyi, uchifananidza, uchidzienzanisa, unoona kuti imwe ndima inojekesa imwe ndima yemuna zvakazarurwa. Okay. Ndo pari kunzi apo tore zvishoma napapo zvishoma. Okay. Muchiisa chirevo pamusoro pechimwe. Hatigumiri muna zvakazarurwa chete. Nedzimwe ndimawo dzemubhaibheri mukanodzitora mouya nadzo kuna zvakazarurwa, moita sekunge muri kudziisa dzakaita side by side nedzemuna zvakazarurwa, munoona dzichijekesana. Saka zvidi kufungidzira kuti chikara chikanyanya kutyisa kana kuti simbo ikataurwa ichityisa yobva yanzi pamwe ndiSatani. Bona hamuzwa Mwari kutaura kuti chikara ichi nekutyisa kwachiri kuita ndofunga ndiSatani. Nokudako kuti chatyisa. Ndikona somwe muri kuti iBhaibheri rinotodudzira kuti chikara chi kana kuti simbo iyi inorevei. Ndo principle yandiri kuona. Saka yes. It's okay. It's okay. Regai bhaibheri ritaure Alright. kuti chii chiri kutaurwa pano. Okay. Ndo zviri kungorehwa naIsaya. Alright. Saka rega titore semuenzaniso vaRoma 9 vhesi ya6 kuenda kuna 8 muiverengwe pamwe chete navaGaratia 3 vhesi 26 to 29. VaRoma chapter 9 verse 6 to 8. Asi handiti shoko raMwari rakakona, nekuti vakabva kuvaIsraeri havazi vaIsraeri vose, nevari verudzi rwaAbhurahama havasi vana vake vose. Asi zvinonzi, kuna Isaka ndiko kuchatumidzwa rudzi rwako. Ndokuti havazi vana venyama vari vana vaMwari, asi vana vokupikirwa. Galatians chapter 3 verse 26 to 29. Nokuti imi mose muri vana vaMwari nekutenda muna Kristu Jesu. Nokuti vose pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu, makafuka Kristu. Hakuchina muJudha kana muGiriki, hakuchina wakasungwa kana wakasununguka, hakuchina munhurume kana munhukadzi, nokuti imi mose muri vamwe muna Kristu Jesu. Zvino kana muri vaKristu, muri vana vaAbhurahama, vadyi venhaka sezvamakapikirwa. Now, pandima mbiri dzataverenga idzi dziri kuburitsa imwe pfungwa yakakosha. Okay. Yatinofanira kuenda takatakura mukunodzidza bhuku razvakazarurwa. Okay. Pari kunzi ipo kune vaIsraeri Panyama. vana vaJakobho, because Jakobho ka mwana waIsaac ndiye akazochinjwa zita from Jacob akunzi Israel. Saka vana vaakabereka Yes. ndo vanonzi vaIsraeri. Okay. But patiri kuverenga panapa kuna vaRoma, hanzi vaIsraeri variko panyama, asi kune vaIsraeri vanoita vaIsraeri kuburikidza nekutenda. Yes. Kwete panyama. Yes. Kureva kuti vakava vasiri vaIsraeri panyama, vakanga vatenda, hanzi vanove vana vaAbhurahama. Okay. Handinoziva because Israeri ka muzukuru waAbhurahama. Right. Saka nekutenda munhu anobva aita mwana waAbhurahama, anobva aita muIsraeri. Saka kana tikazvinzwisisa kuti tiri kuOld Testament kukanzi Israeri kuri kurehwa vazukuru vaAbhurahama chaivo. Asi kana touya muNew Testament taakuenda kuna zvakazarurwa zvikanzi Israeri, zviri kungoreva mwana waMwari akatenda muna Jesu. Okay. Maibata pfungwa iyo. Aiwa taibata. Very good. Toda kuenda pamberi titarise zvakare umwe muenzaniso. Tiverenge ndima idzi 2 Chronicles chapter 6 verse ya 6. Toverenga Hebrews 12 verse ya 22 na zvakazarurwa 21 verse 10.
Okay. Vateereri, pari kutaurwa mavhesi aya namufundisi, kana pamuri muine pamunogona kunyora, potaiwo muchinyora mavhesi iwayo kuitira kuti munozoadzidza paane nguva yakasununguka. Taakuverenga vakoronike vechipiri chapter 6 vhesi ya6. Asi ndakatsaura Jerusarema kuti zita rangu rigarepo, uye ndakatsaura Dhavhidhi kuti abate vanhu vangu vaIsraeri. VaHebheru chapter 12 verse 22. Asi imi makaswedera kugomo reZioni nokuguta raMwari mupenyu, Jerusarema riri kudenga, nokumazana namazana avatumwa vasingaverengwi. Zvakazarurwa 21 vhesi ya10. Zvakazarurwa chapter 21 pavhesi 10. Ipapo wakandiisa mumweya kugomo guru refu, akandiratidza guta dzvene, Jerusarema richiburuka kudenga richibva kuna Mwari. Now, panapa pane umwe muenzaniso watiri kupuwa zvakare. Okay. Kana tiri kuOld Testament, kukanzi Jerusalem, kuri kurehwa guta chairo chairo rekupalestine. Okay. Yanga iri capital city yokwaIsraeri kubva mumazuva aDavid. Ndo zvatanzwa kuna makoronike. Asi kana taakuuya kuNew Testament, Okay. tichinotangira kuna vaHebheru, kana kwanzi Jerusalem, Okay. hanzi kwakurehwa guta raMwari rokudenga. Okay. Ndo Jerusalem Harisisiri Jerusarema riri pano pasi. rekupalestine. All right. Kuna zvakazarurwa kukanzi Jerusalema hakuchare munhu afanire kufunga kuti regai ndikwire ndege kuenda kupalestine. RaJerusarema, guta raMwari riri kudenga. All right. Saka zvinhu izvozvizvi zvinofanira kuti uzvitakure uchienda muna zvakazarurwa. All right. Toti pawangoverenga ubva waziva kuti kwaive neJerusarema kwaIsraeri, kune Jerusarema ravana vaMwari, Right. guta riri kudenga. All right. Pfungwa iyoyo ngairambe yakajeka. Regai tibate umwe muenzaniso zvakare kuna Ezra 6 vhesi ndeya 5. Umwe agotoverengera vaEfeso 2 vhesi 19 kuenda pa22 nazvakazarurwa 11 vhesi ya19. Ezra chapter 6 vhesi ya5. Nemidziyo yendarama nesivheri yeimba yaMwari yakadai kutorwa naNebhukadhinezari patemberi paJerusarema ikaiswa naye Bhabhironi ngaidzoswe iiswezve patemberi iri Jerusarema, chimwe nechimwe panzvimbo yacho, mugozviisa muimba yaMwari. VaEfeso chapter 2 verse 19 to 22. Naizvozvo hamuzati muchiri vaeni nevatorwa, asi vobvo pamwe chete navatsvene neveimba yaMwari, makavakwa pamusoro penheyo dzavaapostora navaprofita, Kristu Jesu amene ari ibwe rapakona. Maari imba yose yakasonganiswa kwazvo, inokura ive temberi tsvene munashe. Maari nemiwo makavakwa pamwe chete kuti muwe ugaro hwaMwari mumweya. Zvakazarurwa 11 verse 19. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa, areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kwakavepo mheni nemanzwi nokutinhira nokudengenyika kwenyika nechimvuramabwe chikuru. Now, panapa panotaurwa zvetemberi. Tiri kuOld Testament, kukanzi temberi, Okay. kwaireva paya paisangana vana vaMwari kuzonamata. Temberi chaiyo chaiyo. Yes. Yanga yakavakwa. Building chaiyo. Building chaiyo chaiyo. Asi kana taakuuya muNew Testament, kukanzi temberi, zvinogona kureva vana vaMwari, vatendi. Sezvabuda pana vaEfeso. Sezvabuda pana vaEfeso. All right. Temberi. Muri temberi. Okay. Handiti mazvona. Kana toendawo kuna zvakazarurwa kukanzi temberi, zvinoreva temberi yaMwari iri kudenga. Saka pfungwa idzodzidzi dzinofanira kugara dzakajeka kumudzidzi webhuku razvakazarurwa. Pastor munoza ameno Pastor Betel. Chandatoona pamatoverengesa pesa.
zviri kuita sekunge zvisingaiti kuti ungadzidze bhuku razvakazarwa usingadi Old Testament kana kuti usingaverengi Old Testament. Because zvinhu zviri kutaurwa sema-symbols uku zvese zviri kuita kunge zviri kubva mu-Old Testament. Ameno pasitira kuti muri kuzviona sei? No, ipapo ndipapo chaipo mufundisi, but ndiri kutoona hangu busy ichapinda vana vaMwari. Busy yefuti. Matsananguriro ari kuita mufundisi Rhodzi vateereri ari kunobuda achiratidza kuti zvinenge zvinotoda kahusiriasi chaiko kuti nyaya ibatike. Ameno kuti ndatadza kuona because ndaandichiona muchinoti Jerusarema uku raakureya Jerusarema riri kudenga, moti temberi uku, moti Israeri uku saka zvinenge zvikutora kuti munhu kuti anzwise nyaya panotoda kahubhizi chaiko ameno ndakuoma izvi because wangoverenga kakuti Israeri iguta raiveko kuOld Testament. Takuna zvakazarwa yonzi Israeri watsvene waMwari vanotenda kuna Kristu. Plus zviri kutaurwa naKasterika ichokwadi, right, kuti munhu utoenda kudenga unofanira kutoita serious, because ukangouya handiziva rari kushandisa ipapo zviya zvekungoti achero zvazvaita unoverenga ukabuda usina chawabata. Saka zvinotoda kakuperera ikako kakuve serious ikako kauri kutaura kauri kutoona ikako kungoti iwe uri kubva waita kunge zvinhu zvinorema. Mirai timbonzwa kambo maybe ndinogona kuti ndititsanangurei sei ndadaro, but chidzidzo ndatochinzwa. Vateereri tiri pachidzidzo zvekucherechedza pakududzira bhuku razvakazarwa part 1. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo. Tine ukama, tine kufara kuza, miramu mawaka ake, chikamorero runyararo kuza, miramu mawaka ake, kuza. Mira muma waka ke zira ya penya suwa ne suwa kuza mira muma waka ke kuza mira muma waka ke aje suwa Chini dino ne kutizira
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvekucherechedza mukudzidza bhuku razvakazarurwa part 1. Taona isusu muchikamu chapfuura kuti bhuku razvakazarurwa ibhuku rizere nemifananidzo. Ine madzidzirwo kana maverengerwo ainoitwa kuti zvijeke kuti iri kurevei. Isaya ati kana maakuverenga potai muchiinzanisa matsamba neamwe matsamba. Zvinotora amwe matsamba kune dzimwe nzvimbo moinzanisa nendima dzamuri kuverenga. Zvinobatsira kuti zvijeke. Ndobva taona mimwe mienzaniso yatabata. Toda kuenda pamberi. Chimwe chinhu chakakosha kana muchiverenga bhuku razvakazarurwa, muchaona kuti kune nyaya dzakaitika kuOld Testament. Nyaya dzimwe chete idzodzo munosangana nadzo kubhuku razvakazarurwa. Right? Okay. Hationei kuti kana taakunosangana nadzo kuna zvakazarurwa dzinenge dzakamira sei. Okay. Right. Toda kuverenga Exodus 15 verse ya 1 na 2. Exodus 15 verse 1 na 2. Zvino Mozisi nevana vaIsraeri vakaimbira Jehovha rwiyo urwu vakataura vachiti, ndichaimbira Jehovha nekuti wakasimuka nesimba rake, wakakandira bhiza nemutasvi waro mugungwa. Jehovha ndiro simba rangu nerwiyo rwangu, iye wakava ruponeso rwangu. Uyu ndiye Mwari wangu, ndichamurumbidza. Mwari wababa vangu, ndichamukudza. Now, rwiyo urwu rwakaimbwa naMozisi nevaIsraeri vayambuka gungwa. Okay. Unoona pavakasvika pagungwa vateerwa nevaIjipita. Okay. Mupfungwa dzevaIsraeri vakaona vaakuparadzwa pagungwa. Okay. Because kwakusina pekuyambuka napo. Uku kuine makomo, hondo yafara ichiteera kumashure. Mozisi ndokunongedza gungwa netsvimbo. Okay. Ndobva mvura yakamuka. Ndobva vapinda. VaIsraeri vachibva vapinda. Vakambosangana nekakurumbidza Mwari. But gare vakuda kuenda towards kunobuda uko. Ndobva vaona hondo yese yaFarao pitipiti mugungwa. Ndobva pano pambouya dzimwe pfungwa dzokusaka hazvina zvazvabhadhara kaizvo. Because vari kungotitevera. But vakazoti vaIsraeri vachinobuda uko. Mozisi achibva anongedza futi netsvimbo yake. Mvura ndobva yadzokerana. Ndo pari kunzi Jehovha kaitiro kake kanotyisa. Akakanda bhiza nemutasvi waro mumvura. Vakanyura nengoro dzavo. Ndo pakaimbwa rwiyo naMozisi. Okay. Rwavasina kumboimba chiberekerwe kuIjipiti. Makamboona kuti pari pangu panoitika chimwe chinhu chinongouya kaitikiro kacho, so vanhu vanobva vangozviisa murwiyo. Okay. Ndo zvakaitika. Saka kurati rwiyo rwake rune chekuita nezvaitika. Experience yawasangana nayo. Very good. Yabuditsa rwiyo wagonekwa nevanhu vese vakuru nevadiki. Right. Chandei kuna zvakazarurwa 15 manje. Okay. Pavhesi ya 2 na 3. Zvakazarurwa 15 verse 2 na 3. Ndikaona chakaita segungwa rinoonekera, rakavhenganiswa nomoto, naivo vakauya vakunda chikara nomufananidzo wacho nechiverengo chezita racho. Vamire pamusoro pegungwa rinoonekera, vano udimbwa hwaMwari. Vakanga vachiimba rwiyo rwaMozisi muranda waMwari nerwiyo rwegwayana vachiti, Ishe, Mwari wamasimba ose, mabasa enyu akakura anoshamisa. Mambo wamarudzi, nzira dzenyu dzakarurama, ndedzazvokwadi. Now, kuna Exodus, Mozisi aimba nevaIsraeri. Kuna zvakazarurwa, tiri kunosangana nevanhu vaponeswa. Okay. Vari kuimba rwiyo RwaMozisi. Asi ruri kunzi nderwaMozisi. Okay. Ani mazviona. Uko kuna Exodus, Mozisi aripo, aimba nevaIsraeri. Vanhu vashoma varipo.
pakuverenga vanodzidza vanoti havaigona kusvika kuma2 million because varume chaivo vakanga vamasadzimba varoora vakabuda muegypt vanga vari kuma600,000. Saka tikazosanganisa madzimai nevana vanhu vanogona kusvika kuma2 million. Ndo tribe 1 iri kuimba pamhiri pegungwa, Moses achishaura rwiyo. Taakuna zvakazarurwa panoimbwa rwiyo vanhu vaponeswa vari pamusoro futi pegungwa, vari pamusoro pegungwa, right? Asi rwiyo urwu ruri kunzi rwiyo rwaMozisi, but harusisiri kuimbwa nevaisraeri vega, tribe yokwaisraeri, rwakuimbwa nevanhu vabva mupasi rese vaponeswa. Handiri mapabata. Now muchaona kuti muzvidzidzo zvatakambodzidza kare kunonzi kana nyika inoi yakunoguma pachaita nguva dzakaomarara dzichapfuurwa nadzo nevana vaMwari, nguva dzekutambudzika vachishungurudzirwa nekuda kuponderwa vhangeri, right? Saka hanzi nguva idzodzo pavanodzipfuura Jesu achibva auya ovatora, hanzi zvinoda kunofananidzira zvakaitika pagungwa. Vakuda kuparadzwa nevaIjipita, vachibva vazoyambutswa naMwari. VaIjipita vaita nharo vachibva vazoparadzwa. Saka zvinoda kunotoredzera zvichaitika pakukuma kwenyika. Saka rwiyo sezvawambotaura Mashinya, rwiyo rwuri kubva muexperience zvawasangana nazvo. Saka kureva kuti pakundopera kuchaita nyika ino kundoguma kwayo pachaita nguva yekutambudzwa kwavatsvene vaMwari zvakaoma zvakadaro zvokuti experience yacho inonotoredzerana nezvakaitika kuna ana Moses. Very good. Ndo manzwire ndiri kuita iyo. Aiwa pakajeka. Right. Handei pamberi toda kunotora umwe muenzaniso kuna Exodus 7 verse ya 4 na 5. Exodus chapter 7 verse 4 na 5. Asi Farao haangakuteererei, ipapo ndichaisa ruoko rwangu pamusoro peIjipita ndikaburitsa hondo dzangu, ivo vanhu vangu vana vaIsraeri munyika yeIjipita nekutonga kukuru. VaIjipita vachaziva kuti ndini Jehovha kana ndichitambanudza ruoko rwangu pamusoro peIjipita ndichibvisa vana vaIsraeri pakati pavo. Now mukaverenga kuna Exodus kutangira pachapter 7 kunosvika kuchapter 11 pari kutaurwa matenda akaroveswa vaIjipita naMwari, vachiita nharo vachirambidza vana vaMwari kuenda, right? Saka ndo pari kunzi naMwari apa, ndichatambanudza ruoko rwangu kusvikira vaIjipita vandiziva. Inyaya yematenda. Matenda aya aiburuka achirova maEgyptians chete. Plagues. Yes. Plagues. Right. Handei pachapter 16 yazvakazarurwa vhesi ya 1 tiri kunosangana futi nematenda ikoko. Zvakazarurwa 16 vhesi ndeya 1. Zvino ndakanzwa inzwi guru chibva mutemberi richiti kuvatumwa vanomwe, endai munodurira panyika ndiro nomwe dzokutsamwa kwaMwari. Kuna zvakazarurwa 16 Caston, tinonosangana nematenda achiburutsirwa panyika, ari kuskorova vanhu vakavengana naMwari, vasingadi Mwari, asi haazi kunanga panyika 1 chete, ari kutandira pasi rese. Kuna Exodus matenda ari kurova nyika 1 Egypt. Kuna zvakazarurwa tiri kusangana futi nematenda ari kurova pasi rese. Mapabataka? Ese matenda, but panzvimbo paari kurova ndo pakasiyana. Vari kurohwa imhandu dzaMwari vese, asi vamwe vazhinji kudarika vamwe. Saka pfungwa iri kubuda panapa iri kuramba ichidzokororwa ndeyekuti pane chinoitika muOld Testament chinondodzokororwa kuna zvakazarurwa asi chapararira, chatandira pasi rese. Pava pamenzaniso miri ndandakanyatsoteerera
pfungwa yacho ndaibata but yakanyanya kureruka mufundisi. Dai muchimbotaurawo nekachirungu. Muri kuona pamuri kuti kutandira pasi rese I know kuti mune muine shungu yekuti zvinzwisike. Imbonzwai kachirungu kandaa ndichifunga muchitaura. Kachirungu kavateereri kuti what was local in the Old Testament, when it is mentioned in the book of Revelation, it becomes global. Ameno kuti aiwa wagona mapapata zvava universal kana zvava universal kuti nyaya yakataurwa ku Old Testament ikaita unge yadzokororwa mubhuku razvakazarurwa. Dudziro yacho inenge isisiri local, isisareve vanhu ivavo chete, inenge ya spiritual and universal. Amen. Ndanichiti pamataura matenda kuti acharova pasi rese, ndangotya kuti pamwe muteereri anogona kuti saka tiri kurova tese tese. Ndanichifunga kuti muchida kunopedzisa kuti ari kurova vanhu vakaramba vhangeri. Mambo patitaurei, asi ndoda kudzokeredza kuti vateereri pari kurohwa nematenda aya naMwari pakupedzisira kwenyika. Ari kurova vanhu varamba Mwari, vakanzwa chokwadi vakachiramba, ndo vacharohwa nematenda. Thank you. Regai tiinde kuna Daniel 5 verse ya 30. Tisatapedzisa quick one mufundisi. Ndiri kucherechedza maitiro atiri kuita tikaenda ku Old Testament. Pastor, maybe ngoti paigwinyiso kumunhu ari kutanha nzungu ari kumusha, mumwe ari kufudza mombe naakaisa ma-earphones achidiridza mugadheni achimba achinzwa chidzidzo ichi, zvinobatika here izvi? Because ndikuona pane kalebha, ndambozvibvunza hangu muchikamu chekutanga, pari kuita kalebha kekunotsvaga uko stereki wobva wadzoka uko, munhu angori zvinobatika here wafundisi zvinhu izvi? Castle aino vamwe ari kutoteerera vari pasofa achinyatsonyora mubhuku rake, but kune mumwe kutoti izvozvi pamwe anenge atori mubhazi ari kungoteerera chidzidzo changoiswa naari kutekenya bhazi. Zvopoitwa sei pastor? Mubvunzo wamabvunza mufundisi mubvunzo wakanaka. Ndo chikonzero nei tichirayirwa kuti kana tichidzidza shoko ngatiuyei nemunamato. Mweya waMwari manje ndo unozoti uya ari mukombi, ari kumombe, ari kutanhaura nzungu, ndo unozonamira mufungwa make kuti zvibatike zvinhu izvi. Asi zvinobatika. Chero agere pasofa wacho ari kunyora mweya waMwari ukashayikwa hazvibatike. Daniel 5 verse ya 30 na 31. Daniel 5 verse 30. Neusikuwo mambo Bheshazari muKadhia wakaurawa, Darius muMidhia akapiwa ushana makore anenge 62. Apa tiri kutaurirwa musi waparadzwa Babylon. Iyayana Nebukadhineza iya. Belshaza ndiye anga achitonga. Ndo pavakasvikoparadzwa na Cyrus na Darius. Ndo iri kutaurwa panapa. IBhabhiloni yaparadzwa iyi. Handei kuna zvakazarurwa munoona. Zvakazarurwa 14 verse 8 na zvakazarurwa 18 verse 2 kuenda pa4. Zvakazarurwa 14 verse 8. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti, rawa Bhabhironi guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kwoupombwe hwaro. 18 verse 2 to 4. Akadanidzira nenzwi guru achiti, rawa Bhabhironi guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yose yetsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa, nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kwoupombwe hwaro, nemadzimambo enyika akaita upombwe naro, nevatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe inzwi rinobva kudenga richiti, budai mariri vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro. Kuna zvakazarurwa kune kuparara kweBhabhiloni. Asi Bhabhiloni yekuna zvakazarurwa yakubata marudzi ese pasi rese, yakubata ndudzi dzese. Kuparara kweBhabhiloni kuna Daniel ingori Bhabhiloni chete kumambo kweBhabhiloni. Kuna zvakazarurwa yava
global yava universal zvinobva zvabuda saka tinoda kutenda. Saka ngatibatei pfungwa idzodzidze dzakatikoshera kana taakuzonodzidza bhuku razvakazarurwa. Tofanira kunyatsonzwisa kuti nyaya dziri muna zvakazarurwa inyaya dzinobata pasi rese. Ndopfungwa yakakosha iyoyo. Rega tione mumwe muenzaniso wokupedzisira tisati tanzwa kambo. Daniel 3 vhesi ya 1 vhesi 5 na 6. Daniel 3 vhesi 1. Zvino mambo Nebhukadhinezari wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubhiti 60 pakureba nemakubhiti 6 paupamhi, akachimisa pabani, kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudhimbwa nemutengeranwa nemarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani asingawiri pasi achichinamata nenguva yachawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Panapa tiri kuna Daniel. Mambo vanoumba chidhori chakareba kuenda mudenga, chine upamhi hwataurwa. Vobva vati vanhu vese magovernment officials anga akaungana ipapo ngavachinamata. Pakaita vakomana vatatu vechihebhuru, Daniel, uyo Shadrach, Meshach naAbednego, vakaramba kunamata. Ndobva pakuwidzwa zimoto vaifanira kukandwa mumoto kuti vatsve. Handei kuna zvakazarurwa, titevere nyaya imwe chete. Chapter 13 vhesi ya 14 na 15. Zvakazarurwa 13 verse 14 and 15. Chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kune vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo chiya chakanga chine vanga romunondo chikararama. Chakapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure, chirayire kuti wose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Uku kwane mufananidzo kuna zvakazarurwa. Uri kunzi vanhu vanamate. Right? Vanenge varamba vaurayiwe. Kuna Daniel kwakaiswa chifananidzo, vanhu vakanzi vanamate, vanenge varamba vaurayiwe. Kuna Daniel zviri kuitika mubani rejura pakanzvimbo kadiki-diki. Kuna zvakazarurwa zvakubata pasi rese. Saka mukabata kaitikiro kezvinhu ikakaka betera. Inzira yaMwari yekudzidzisa nayo. Kana mina unzwisisa zvinhu zviri kuna zvakazarurwa, endai munotsvaga nyaya imwe chete iyo kuOld Testament. Pari kunzi kunamatwa kwechifananidzo, mufananidzo unamatwa kuna zvakazarurwa. Mukadzokera kuOld Testament, munonyatsonoverenga zvichiitika ikoko, munonobuda nefungwa ikoko kuti but chii chimbori panapa? Unoti inyaya dzekunamata. Pati dziri nyaya dzekunamata, chii chimwe chiri involved? Pane mitemo yaMwari nemitemo yevanhu. Alright? Vashingirira kuchengeta mitemo yaMwari vaburana nevanhu pavakuda kuparadzwa. Asi Mwari wovarwira. Ndo nyaya dzichanodzokororeka taakuna zvakazarurwa. Tiri pachidzidzo zvekucherechedza pakududzira bhuku razvakazarurwa part 1. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyumutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekuda
nesi inzwai ndochema apo madaidza vamwe musandipfure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapanyiwa moyo wangu kundiponesa Asimi Jesu Ndochema muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure tomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zvekucherechedza mukudzidza bhuku razvakazarurwa part 1. ndoda kutanga nekusummarize. Very good, very good. Yes. Ndoda kusummarize. Chikamu chekutanga vateereri taona kuti mazita evanhu kana mazita enzvimbo aigona kuva ari mazita evanhu zvichienderana pakuberekwa kwavo. Tikasangana nazvo muna zvakazarwa sezita rekuti Israeri rinenge risisinei nekaberekerwo asi riine chekuita nekutenda. Tikasangana nezita rekuti Jerusarema raive guta kwaIsraeri, taakuna zvakazarurwa paakurehwa Jerusarema rekudenga. Muchikamu chechipiri nditenderei ndise kachirungu kai kuti stories in the Old Testament that were literal and happened at a local place, when they are mentioned in the book of Revelation, they become spiritual and global kana kuti universal. Dudziro yachona zvine zvakaitika panzvimbo iri local itori nyaya yakaitika inobatika ikataurwa mubhuku razvakazarurwa yanyaya yepamweya iri kutandira pasi rese. Aiwa, ogona kusummarize. Thank you, Pastor. Yes. Toda kutenda. Saka handei pamberi. Muchikamu chino chekupedzisira. Pane imwe fungwa inofanira kuti ijeke muvadzidzi vebhuku razvakazarurwa. Patiri kuenderera mberi. But musati maenda, sorry kukumisa, ndoda kuramba ndichidzoka panyaya yangu yayi. Ndaona kuti tikuti Old Testament. But pataenda kuOld Testament, kuvateereri ukataura Old Testament, nyaya yaAdhamu naEvha vanoiziva, neyaNoa, neyaAbhurahama achinobayira Isaka, neyana David naGoriath. But zviri kuita kunge dzimwe nyaya dzataverenga mai dzekuOld Testament ka ndedziya dziri mukati-kati. Musaseki.
usasekeka dziri kuita ungeka dzimwe nyaya dziya dziri mukati zvekuti patinongoti Old Testament general kuwanuka nyaya hombe dzandataura idzi ndo dzinotozikanwa. Saka muri kuita unge muri da kumanikidza vateereri kuti vaite deep ameno kana ndisina kubata zvakanaka. No, muri kutaura zvakanaka mufundisi. Kana tichiti Old Testament hatisi kungoreva Genesis chete. Tiri kureva Old Testament yese. Zvinhu zvaitozarurwa naMwari kuti ndimakambotitungamirira chimwe chidzidzo chaveti kuOld Testament kwaitotaurwa nezvaJesu. Andinozvionaka. Saka inofanira kudzidziwa yese Old Testament. Tofanira kugara tichiverenga Bhaibheri riri rese tiridzidze. Iyo ndio imwe nzira kuti saka kuna Daniel kunototaurwa zvinhu zvinotibatsira kuna zvakazarurwa tibate kwese. Yes, pfungwa yenyu yakanaka chose. Zvinezvi pfungwa yatoda kuti tibate muchikamu chinechi ndeyekuti pane nyaya dzinoitika kuOld Testament. Right. Nyaya idzodzo kana dzichiitika kuOld Testament dziri kuitika pano pasi. Zvinhu zviri kutoitika pano pasi. But nyaya idzodzo kana taakunosangana nadzo kuna zvakazarurwa zviri kuitika zvacho hazvisisiri kuitika pano pasi zvaakudenga. Ipfungwa yakakosha iyoyo kumudzidzi webhuku razvakazarurwa. What happened on earth? Right. Zvamentionwa muOld Testament. Right. When it is mentioned in the book of Revelation, sometimes it's heavenly. Very good. Hatipinde toda kutora semuenzaniso 2 Chronicles 6 verse ya 6 tigoiverenga pamwe chete nazvakazarurwa 21 verse 10. 2 Chronicles chapter 6 verse 6. Asi ndakatsaura Jerusarema kuti zita rangu rigarepo, uye ndakatsaura David kuti abate vanhu vangu vaIsraeri. Zvakazarurwa 21 verse 10. Ipapo wakandiisa mumweya kugomo guru refu, akandiratidza guta dzvene Jerusarema richiburuka kudenga richibva kuna Mwari. Right. Panapa pataurwa neJerusarema kuOld Testament. Guta raDhavid. Rekupalestine ndiri pano pasiri. Kuna zvakazarurwa kwanzi Jerusarema iguta rokudenga. Saka ngatibatei pfungwa iyoyo tichidzidza bhuku razvakazarurwa. Vana kumhanya ukaenda kuOld Testament ukadzoka kuna zvakazarurwa Old Testament zvakazarurwa asi uchiona kuti nyaya iyi ndeye pano pasi. Kana taakuna zvakazarurwa hapachadi kutsvaka mapasipoti ekuenda kuPalestine. Pfungwa dzedu ngabvisa kuti Jerusarema raakurehwa panapa nderokudenga. Anditika toda kutora umwe muenzaniso zvakare Exodus 31 verse ya 10 navaHebrew 9 verse 11. Exodus 31 verse 10. Nenguo dzakarukwa zvakanaka nenguo tsvene dzaAroni muprista nenguo dzevanakomana vake dzokubata basa rouprista nadzo. WaHebrew 9 verse 11. Asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinouya, akapinda napatebhenekeri yakapfuura pakukura napakukwana, isina kuitwa namavoko avanhu, ndiko kuti isati iri yekusikwa kuno. Now kuna Exodus kwataurwa uprista hwana Aroni nevana vake. Vana Aroni vaiita uprista hwavo mutemberi yapano pasi, pasanctuary yapano pasi. Right? Yes. Taakuenda kuna vaHebheru taakutaurirwa neuprista hanzi husati huri hwekusikwa kuno. Temberi yacho haizi yapano pasi, hwauprista hwaJesu hwaanoitira musanctuary yokudenga. Norangarira paya pataidzidza kumashure Mozisi achinzi naMwari vaIsraeri ngavandivakire nzvimbo tsvene ndoda kugara pakati pavo. Kwainzi nzvimbo tsvene yacho Mozisi pakuivaka Betera ainzi aifananidze neyekupi? Neyekudenga. Very good. Mozisi akatotorwa akaendwa naye mugomo ndobva aratidzwa sanctuary yokudenga. Zvikanzi chiendai munovaka yakafanana neiyi. Handiti ndo yaiitirwa uprista naana Aroni. Asi Jesu azouya
afa pamuchinjikwa achitoredzera zvaiitwa nehwai dziya dzokusanctuary yekare. Akazomuka hanzi akakwira kudenga ava mupurisita manje musanctuary yokudenga. Saka natamuna zvakazarurwa pachinzi mupurisita mukuru hatisiri kutarisa Aroni neveimba yake, taakutarisa Jesu Kristu netemberi yekudenga. Very good. Zvazvekudenga hazvisiri zvepano pasi. Yes. Saka izvozvo ngazvigare zvakajeka. Muri kuona kuti tunhu twese twatiri kudzidza twako tikunobatsira zvokuti munhu kana akuzonoverenga zvakazarurwa pfungwa yake inofanira kumhanya pakunomudza kuti okay, panapa tiri kutaura zvekudenga. Handei pamberi toda kunobata umwe muenzaniso. Pane imwe pfungwa yatoda kubata kuna Genesis chapter 12. Toda kuverenga vhesi 1 tonoverenga vhesi ya4 kuenda kuna 7. Genesis chapter 12 verse 1. Zvino Jehovha wakati kuna Abrahama, ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa vako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Naizvozvo Abrahamu akaenda sezvaakaudzwa naJehovha, naLoti wakaenda naye. Abrahamu akanga ana makore 45 pakubva kwake Harani. Abrahamu akatora Sarai mukadzi wake naLoti mwanakomana womunin'ina wake nepfuma yake yose yavakanga vaunganidza nevana vavakanga vabereka paHarani, vakabuda kuenda kunyika yeKenani. Vakandosvika kunyika yeKenani. Abrahamu akagura nenyika iyo akasvika panzvimbo inonzi Shekemu pamuti womuouki weMore. Nguva iyo vaKenani vakanga vari munyika iyo. Zvino Jehovha wakazviratidza kuna Abrahamu akati, ndichapa vana vako nyika iyi. Akavakira Jehovha atari ipapo, iye wakanga azviratidza kwaari. Muna Genesis 12 tiri kusangana nekudaidzwa kwaAbhurahama. Yes. Ari kunzi naMwari, chibva panapa pavaigara nemhuri yekwavo. Pane nyika yandoda kunokuratidza. Yandichazopa senhaka kuvana vako. Zvekuti paakasimuka achibva muarea yamavaigara munyika yeuri, aitoenda kuPalestine pano pasi, achitofamba aitotsvaga nyika chaiyo kwaitove neKenani yacho. Saka tiri kusangana naAbhurahama achinzi siya paugere achinoratidzwa kune imwe nzvimbo pano pasi. Okay. Right. Saka pane pandoda kuti tinobata kuna Hebrews. Okay. Tiverengeri chapter 11 verse ya 10 neverse 13 kuenda pa16. VaHebrew chapter 11 verse 10, 13 to 16. Nokuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nomuvaki waro. Verse 13. Ivava vose vakafa vachitenda, vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure vakazvikwazisa. Vakatenda kuti ivo vaeni nevafambi panyika. Nokuti vanotaura zvakadaro, vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo. Nokuti kana vairamba vachifunga nyika iyo vakabva kwairi, vangadai vavana nguva yokudzoka. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nekunaka, ndiyo yokudenga. Naizvozvo Mwari haana nyadzi pamusoro pavo kuti vaidzwe Mwari vavo, nokuti akavagadzirira guta. Fundisi Betera, pandima yaverengwa iyi kuna vaHebheru, manzwei. Sorry ndakujuma, asi ndiri zvawabata zvinoratidzwa kuti vateereri vanenge vabata izvozvo. Haisi nyaya yaAbhurahama here mufundisi? Abraham. Akadedzwa ka. Achinzi ndichakupa nyika yandakugadzirira. But manyorero aita vaHebheru iri kuti vakatosimuka vaine kutenda ndobva vaendako. Zvikanzi asi kaitiro kavaita vari kuKenani kwacho vachiramba vachingofamba vachidaro vachiisa matende avo. Vaita kunge vasina unyatsogutsikana kuti tatosvika. Zvikanzi kararamiro kavaita manje navaHebheru kanoratidza kuti vanenge venge vanzwisisa kuti nyika hongu tauya kwakarehwa, asi kunenge kuri kurehwa imwe yekudenga. Nekuti kararamiro kavo hanzi havana kubva vazonyatsotyokera. Hanzi because vaive nekufunga kuti zvataurwa naMwari izvi chirawe
chenyika chaiyo iri kudenga. Vhesi 10 yatonatsotaura chaiko kuti vakanga vachitarira nyika iyo Mwari ari mhizha nemuvaki wayo. Saka yabva yazotaura kuti nyika iyi inyika yekudenga. Saka in other words vane tariro vaive netariro yekuti tine nyika yedu kwete pano pasi panofiwa. Remember ndichimbomeshina kuti paifiwa. Nyika yedu ndeye kudenga, ndiye takagadzirirwa naMwari kune guta rine nheyo, Mwari ari muvaki waro. RekuJerusarema ranga rakatewa nevanhu, nheyo dzaro ranga rakagadzirwa nevanhu, but rekudenga manje rinonzi rakagadzirwa naMwari, ndiye mhizha nemuvaki waro. Saka panapa pari kubuda kuti kuOld Testament Abraham paadedzwa ari kutsvaka nyika yepano pasi. Yes. Asi kuNew Testament kwanzi kunyange airarama zvake munyika yepano pasi asi aitsvaka yekudenga. Andazvona. Saka kune Kenani yepano pasi kuPalestine neyekudenga, koita Kenani yekudenga. Saka vateereri pakubuda kuita chidzidzo zvinenge zvichitijekera here patinoimba paya tiri mumachechi? Because muchaona nzimbo dzedu zhinji vateereri tinoimba zveJerusarema, Jerusarema, Kenani, Kenani. Pfungwa iyi iri kujeka here kuti kana taakuimba dziyo dziya mugore rino ranhasi hatichareve Kenani yekuPalestine, hatichareve Jerusarema rekuPalestine. Patinenge tichiimba nziyo dziya dzingori shungu dzechidzidzo chino ichi kuti pfungwa dzedu ngadzityokere pane zviri heavenly. Hakuna kubva wagudukira pane zvepano pasi. Thank you. Tiverengere vaFilipi 3. Musati maverengesa ndaona nguva dzedu. Ingondipindurai brief, handicho chidzidzo. Chimwe chinhu chinototaurwa mubhuku razvakazarwa. Munotaurwa vanhu 144,000 vachabva kuvaIsraeri. Ingondipindurai nezvatadzidza kuti vari kubva kuPalestine here vanhu ava. Nezvatangodzidza handicho chidzidzo, ndangoda pari kunzi kwakaonekwa vanhu 144,000 vakabva kundudzi dzevaIsraeri. Pari kunzi adzidza izvi zvikanzi Israeri hazisi kurehwa iri kuPalestine. Saka vatendi pasi rese ka. Thank you. Ndaida yangokurumidza kuya hatichifambe hedu nechidzidzo. VaFilipi 3 pavhesi ya 20 na 21. Yes. VaFilipi 3 verse 20 kusvika pa 21. Nokuti nyika yedu iri kudenga, uko kwatakatarira kuuya kwamuponesi wedu Jesu Kristu, uyo uchavandudza muviri wokuninipiswa kwedu, kuti ufanane nomuviri wokubwinya kwake, nesimba iro raanogonawo naro kuzviisa zvose pasi pake. Pari kunzi nyika yedu iri kudenga. Muchirungu dai waverenga rakure chirungu Caston. Rinoti our citizenship is in heaven. Is in heaven. Yeah. Kana munhu achinzi citizen ndo kwake chaiko kwaanogara zvisina mubvunzo. Saka kunonzi uku ndo kwedu chaiko kudenga. Saka Mwari paari kuita zvese zvekuti mukanoti Jerusarema kuna zvakazarurwa rovere kudenga, mukanoti Kenani takuenda kuna zvakazarurwa zvazvekudenga, tikati temberi kuna zvakazarurwa zvazvekudenga. Mwari ari kuda kusumudza pfungwa dzevatendi kuti dzibve pakunyanya kudzengerera pane zvepano pasi. Kuti pfungwa dzemutendi dzinangise kudenga. Kuti chero uine prazi kana mapurazi wangonzi uvarairwe nazvo, asi tine kumusha kudenga. Chero ukaita dzimba nedzimotokari ndezvekungokuvaraidza pano pasi, asi rega kugudukira mazviri zvekutadza kuona Mwari. Nemhaka yei kune zviri nani kudenga. Ndofungwa ina Mwari kana tichinodzidza bhuku razvakazarurwa. Anoda kubatsira kusumudza pfungwa dzedu kubva pane zvepano pasi. Kwete kuti tisiyane nazvo, aiwa tichiri panyika. Yes, asi mukuzviita kwedu, mukuvarairwa tiri mukati mazvo, tizive kuti tiri vaeni. Zvichazara. Vateereri, tanga tiri pachidzidzo zvekucherechedza pakududzira bhuku razvakazarurwa part 1. Kureva kuti part 2 iri kuuya. But zvomoita iye zvinezvi mufundisi Rhodzi vachakupai mafoni number. Pamafoni number ipapo mukaisa mameseji eWhatsApp, tinobva takwanisa kukupai malinki ekuti mupinde mumagrupu
ekuti muwane zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure. Magroups aya eWhatsApp every day munotumirwa chidzidzo chimwe chete, audio yacho nemavhesi chezvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure kuitira kuti tifambe pamwe chete. Mufundisi Rhodzi, ipai vanhu mafoni number ekuti tigone kuvapa malinki vapinde mumagrupu ekuwana zvidzidzo zvekumashure. Tinotenda tibatei panhare dzinotera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisagane muchikamu chinotera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende mwemo otungamire tenzini tungamire se mwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira